yenyu Baba vokudenga, tinokutendai nokuti muri Mwari, tinokuremekedzai madekwana ano, mazita enyu Baba vedu muri mutsvene, utsvene hwenyu Baba vokudenga uri makaisa pakati pedu, tinotenda changamire, maisa mumwe mukana zvekare kuupenyu hwedu, wekuti tikurumbidzei tikunamatei, nokuti makafanira nokurumbidzwa, makafanira nembiri, hakuna vakaita semi. Baba vokudenga denga tinokutendai madekwana ano, tinokurumbidzai, tinokupai mbiri yose, rumbidzwai, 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 nokuti makafanira norumbidzo, nyasha dzamakaita pamuchinjiko. Baba tinotenda, yemi makatakura matenda edu ose pamuchinjiko. Baba tinotenda, yemi makatakura utera bwedu bose. Baba tinokutendai, tinokurumbidzai, tinokunamatai, tinokuongai. Zita renyu Baba vokudenga ngarisimudzirwe madekwana ano, ngarinamatwe, ngaripiwe mbiri, hakuna wakaita semi. Yemi muri Mwari tinotenda, yemi changamire wenyasha zhinji, Ishe verukare tinotenda. Mazita Baba vedu muri Mwari, mazita enyu Baba vokudenga, tinokutendai, tinokuremekedzai, tinokupai mbiri. Simudzirwai, wongwai, tauya kuzokutendai, tauya kuzokusimudzirai. Moyo yedu inokudai, ndangariro dzedu dzinokudai, miviri yedu inokudai. Tazvirovedzera kuzotsvaga chiso chenyu zvekare madekwana ano. Piwai mbiri Baba tinotenda, tinotenda changamire, tinosimudzira zita renyu changamire. Mazita enyu Baba vedu, mazita enyu changamire. Tinokutendai, tinokurumbidzai, tinokupai mbiri muri mutsvene. Rumbidzwai, wongwai, nokuti muri mutsvene. Muzita raJesu. Haleluya. Toda kungosvika patinongotenda Mwari madekwana ano, tisvike patinongonamata titi Baba vedu, tiri kunyengetera nokuda kwenzvimbo ino, nokuda kwechivakwa chino chatakadaidza kuti Roadport Prayer Center. Haleluya. Ukaverenga kuna 1 Kings pachapter ya number 8 kubva pavhesi ya 44, David Solomon anoti apedza kuita zvose, apedza kuwaka temberi, anoenda pana Mwari ononamata. Ukabva nayo pavhesi ya 44 anotaura iye achiti, Jehovha, ndapedza kuwaka imba yenyu, ngaive imba yokuti kana vakandorwa hondo vakakurirwa ikoko, pavanodzoka mukereke yenyu ngavatore simba. Ngavati vakabva kudzimba kwavo washayiwa mbereko nevana, pavanouya kuzopinda mukereke yenyu ngavapiwe zvibereko. Ngavati vakanokurirwa kwavanorwa nezvirwere, wakabva kwavanobva vachirwara, wasvika pakereke yenyu ngavatambidzwe simba. Imi Jehovha, nekuti ndakawaka nekuzadzikisa chido chababa vangu, chindiitirai nyasha kuti zvandakutaura pakereke ino zvizadzikidzwe. Chero wakatapwa wakaenda kure, zvikanovaremera, wakapfugama wakanamata vachitarisa kuJerusarema kwandakavaka imba yamaisa simba renyu, ngavarangarirwe. Wakasvika ikoko, mombe dzavo dzikaramba kubereka, michero ikadonhedza maruwa, wakacheukira paimba yandakunamatira, ngavarangarirwe. Madekwana toda kungosvika patinongonamata saSoromoni, titi vanorwara vakapinda muimba ino ngavazadzwe nesimba ramweya mutsvene. Kana wakuenda rwendo, pavanonoremerwa ikoko, wakarangarira imba ino, ngavapiwe mhepo ine simba inowasimudza. Wakaremerwa, wakaona sezvakuvaremera, tsoka dzaramba kusimuka, wakarangarira zvemba ino, ngavapiwe mhepo ine simba. Wakarara kudzimba kwavo, wakarota zvikwambo, wakarangarira nzvimbo ino, ngavapiwe mhepo ine simba. Pavanobuda panzvimbo ino, mhepo ine simba ngaivaperekedze. Enda pamberi paMwari udhikleye nyasha panzvimbo ino. Vanopururuka nerusero, wakadarika nepadenga renzvimbo ino, ngavadonhedzwe. Simba renyu ngarizadze gotekwa rino. Mweya yetsvina ikapinda mumba ino, ngainzwe kuti ndapinda murumwe nzvimbo. Nyasha dzenyu Jehovha ngadzizadze gotekwa rino.
rangarirai kereke yenyu Mwari wokudenga, chirege kuwachiwa kwa chisina simba. Zodzai simba renyu Baba wokudenga, zodzai simba nenzvimbo ino nesimba. Vanorwara vakatsika nzvimbo ino ngavarangarirwe. Muri Mwari unorangarira, munoti chose chakatengwa naJehovha chinokunda nyika. Kereke yatakatenga nemutengo weropa ngaikunde nyika, ngaibate nheyo dzenyika ino. Wakaipanga adedere akapfura panzvimbo ino. Mweya yose inorwa nemi Jehovha ngairangarire kuti kudenga kuna Mwari anonamatwa panzvimbo ino. Tiri kudzireya holy place panzvimbo ino. Vasina vana ngavakamuchidzwe, vasina mabasa ngavakamuchidzwe. Nyasha dzinozadza nzvimbo ino, nyasha dzinozadza gotekwa rino. Ratabasanda riere basanda, ritaka yamanda ritetere bosanda. Nyasha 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 nyasha, zodzai nzvimbo ino nesimba renyu, zadzai gotekwa rino nesimba renyu. Iregere kuvaimba yedambe. Nyasha dzenyu Jehovha ngadzirangarire vana venyu vanouya vakaplana kukomita suicide pavanobuda munzvimbo ino, ngavarangarirwe nemi. Vasitaka yamanda. Muri Mwari, muri Mwari, muri Mwari, muri Mwari. Tinokudanai panzvimbo ino, dai tiri kukudanai panzvimbo ino. Regai kuramba munyerere, regai kuramba munyerere. Taurai izwi rine simba. Oh, hallelujah. We thank you, Lord. Hallelujah, hallelujah. Toda kumbosvika patinongonamata titi Jehovha, panyika ino tiri vapfuri asi takauya neplani yenyu. Hallelujah. Ukaverenga fana 1 Kings pa chapter number 5, ukasimuka nayo uchibva pa 4, pane murume ukasimuka nayo uchibva pa 11, pane murume unonzi Soromoni. Unoti zvino aronga kuvakira Jehovha temberi, akaenda kuna mambo weTaya neSidhoni, akati ndauya kuzotsvaga matanda ekuvakisa kereke yaMwari. Zvino zvaungaita iwe uchandiita sei? Huramu mambo weTaya akati, ndichakutemera matanda ndigokugadzirira matanda. Kana ndapedza kuagadzira matanda, ndichaaveredza nerukohwa ndakaasunga. Iwe womirira kuzasi wogamuchira. Toda ngosvika patinongonamata titi Jehovha, mambo wedu Jesu Kristu wakatitenga patiri panzira yokuenda kwatakatengwa nemutengo weropa wamakatitenga nawo. Tichengetedzei kunyangwe takasungwa pane zvimhinga mupinyi, pane tsika yokuti matanda anosimudzirwa mhepo agodabuka paakasungwa. Mamwe achahukira panzira agotadza kusvika kwaanosvika, mamwe achabiwa nembavha munzira. Toda ngosvika patinongonamata titi ndiri danda renyu Jehovha ramakatenga pamuchinjiko weropa neropa rinokosha. Ndisvitsei kwamakati ndisvike. Ndinozadzikisa chishuwo chenyu chokukunamatai. Chikonzero kana uri muKristu wakauya kuchechi kuzova danda richaita zvarichaita mukereke. Kana wasvika kwamambo Soromoni wawaka kereke chiseva purpose, ita pamberi penyu Mwari, ndiri kuuya kuzotsvaka nyasha dzekuita zvamakanditengera neropa rinokosha. Pandinofanira kushanda ndishande, pandinofanira kusimuka ndisimuke. Ukaverenga kuna Job chapter 29 pavhesi ya 11, Job anotaura achiti, Baba vangu naMwari vangu, kururama kwanga kwakandifukidza nekufukidzwa nekururama. Ndaiwe baba veshirikadzi nenherera, ndaiwe meso emapofu, ndaiwe tsoka dzemheta makumbo, ndaiwe nzeve dzematsi. Newe uchimbosvika paunoti pamberi paMwari, ndakauya kuzosevha peposi, nokuti mambo akanditenga, akandinhonga kwandakabva ndiri. Zvichida ndine dzimwe hama dzandakasiya mumashure. Peposi yekutanga
Jehovha kwamakanditora. Rangarirai wandakasiya ikoko, warage kuramba variko. Mukadonoka Jehovha vanoparara, vakurumidzirei kuvarangarira. Sedanda ramakatenga nemutengo weropa unokosha, pandiri panzvimbo ino pamazuva ano. Ndirangarirei ndikushandirei nemoyo unoda, nepfungwa dzinorevesa, nzeve dzangu dzinzwe zvemweya, muviri wangu wedira mamba rakatendeka. Mazvita Baba vangu ndinokuremekedzai. Tirangarirei, tirangarirei, tirangarirei. Wanzai nyasha, wanzai nyasha. Regai kutisiyai patinokudai zvakanyanyisa. Vamwe vedu munovaziva changamire, kwavakabva kwavakure changamire, kwavanoenda pavapedyo. Ngavarege kuperera munzira, ngavasvike vanosadzikidza zvamakavategera. Mazita enyu Baba vokudenga, basa renyu Jehovha rirekere kushaya ngwarita. Ngariitwe nesimba, ngariitwe nemoyo unoda. Rabasata yere basanda, rieteteria mandarakauda. Muri Mwari, muri Mwari, muri Jehovha wenyasha zhinji. Ndinokutendai Baba vokudenga. David anonyora achiti, makanaka Baba vokudenga, makanpandakanditi hanei. Thank you Jesus, thank you Jesus. Hallelujah, hallelujah. Toda kuti tingosvika pamberi paMwari tinamati, titi Mwari vokudenga, ndirangarirei, ndiitireiwo zvakanaka. Ndiregere kuzobva pakuita chakanaka chamakandidanira. Ukaverenga pana mapisarema pachapter yanumber 1, pana mapisarema 119 panumber 11 yavhesi inoti, Jehovha shoko renyu ndakariviga mumwoyo mangu kuti ndiregere kuzokutadzirai. Ukaverenga 1 John chapter 5 verse 4 yoti, chose chakaitwa naMwari chinokunda nyika. Haleluya, chakaitwa naMwari chinokunda nyika. Ukaverenga John chapter 14 pavhesi ya 26 inoti, kana mweya mutsvene adzika pamusoro penyu, ndichakupai simba, achava mweya mubatsiri, rugare ruchava kwamuri, mwoyo yenyu ngairegere kumanikidzika. Haleluya, haleluya, haleluya. Madekwana ano ndine akabatikana, ndine ane moyo wakabatikana, ndine hama iri kushuvira zvakanaka. Zvichida kwabviwa hakuna kumira zvakanaka, zvichida kuri kuendwa hakuna kumira zvakanaka. Ndatenderera panzvimbo, hazvina kufamba. Shoko renyu rinoti, chakatengwa naJehovha chinokunda nyika. Ukaverenga Habakuku chapter 2 pavhesi ya 3 inoti, zvirokwazvo chiratidzo ichi chichazadzikidzwa. Zvinogona kusava mangwana, zvinogona kusava kuswera mangwana, zvinogona kusava gore rinouya, zvinogona kusava gore rinouya pamberi, asi it will not tarry, zvichazadzikidzwa. Tingoenda pamberi paMwari neupenyu hwako, kuti Jehovha chamakataura paupenyu hwangu chichazadzikidzwa. Ndinokunda nyika, handingakundikani nenyika ino, nokuti imi makanditenga nemutengo weropa unokosha. Kunda nenhamo dzangu, makakunda kuarirei. Ndimanyisei nespidi yaJehu pandakanonoka, mugondinonotsa pandinofanira kunonoka. Asi zviro kwazvo Habhakuku ataura, akati chiratidzo ichi chinozadziswa zviro kwazvo. Zvinokunetsa mudikani madekwana ano, zvinozadziswa zviro kwazvo. Nyasha dzake ihuru, nyasha dzake ihuru. Hondo dzedu dzose dzinokundwa naye. Tirwirei Jehovha, tirwirei changamire, tirangarirei changamire. Mapisarema 122 inoti, zviro kwazvo Jehovha waIsraeri harari, muchengeti waIsraeri unoirwira. Ngakurwire, ngakurwire, ngakurwire. Mhepo ine simba ngaikurwire. Gamuchira mhepo inokuperekedza, gamuchira mhepo inokusimudza. Muzita raJesu, muzita raJesu. Rangarirwa, rangarirwa madekwana. Yarava
Sandari Titiria Mandara Kauda. Joni ataura akati zviro kwazvo kana mava pakati pangu. Jesu aitaura navadzidzi wake pamazuva ake achiri panyika. Ndokuti ndakanga ndiri kuna Baba, ndikauya panyika, ndikagara nemi, ndikakuitirai zvandaifanira kuita pamazuva angu. Nechikonzero chekuti ndaona utera bwenyu kuti pane pamuchazoda simba, ini ndakudzokera kuna Baba. Asi kana ndadzokera, ndichakupai mweya mubatsiri, ndichakupai advocate anomira nemi panguva ye-pre-trial, panguva yokuitswa. Advocate anoshandisa masections nemachapter akadzidzira. Panguva yekuremerwa ropa raJesu, iye akakunda honye. Anonzi naRevelation naJohn pana Revelation chapter 1 verse 5, dangwe kuwakafa, hakuna ane nhoroondo yekumuka kuwakafa, hakuna ane nhoroondo yekukunda honye. Kana wafa unoenda. 1 Kings chapter 2 verse 1, David anoudza Solomoni, ini ndakuenda nzira yamadzibaba angu ose, asi iwe kana wasara, iwa murume chaiye. Jesu ari padanda pamuchinjiko, ini ndakuenda nzira yavamwe vanhu vose kuti ndimuke ndigokufira iwe. Iwe kana wasara, iwa mai chaiwo. Kana wasara, iwa mutendi chaiye. Muviri wako ngaive living sacrifice pamberi paMwari, ngaive ndiramamba rakatendeka. Madekwana ano tinambosvika pamberi paMwari titi mweya mubatsiri, iwai tsoka dzangu pandinofamba, iwai mudonzo wangu pamberi pangu, iwai nhoo yangu yakakura nediki. Uyaravaseteteramanda. Muri Mwari, muri Mwari, muri Mwari. Mweya mutsvene waShe tinokudanai panzvimbo ino. Regai kuramba munyerere, regai kuramba munyerere. Kereke ndenyu, vanhu ndevenyu, vamakazvitengera nemutengo weropa unokosha. Vazadzei, vazadzei, vazadzei. Vapei mhepo ine simba, vapei mhepo inovaperekedza. Baba vokudenga tinokudai, mazviita yenyu Baba vokudenga. Muri Mwari, ndinokutendai, ndinokuremekedzai. Haleluya. Toda kumbosvika tingonamatira chinhu chidiki chakadai. Ndine mama vakambotaura pano, wakati murume wangu anozviziva kuti vamwe vanhu havaziri handivadi asi mafenzi angu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndine wandinoda, zvekare ndine wandinoti mafenzi. Haleluya. Ndine wandinoda, zvekare ndine wandinofarira. Haleluya. Madekwana anoda kumbosvika pamberi paMwari titi Jehovha ndinokudai. Kana wati unoda munhu wakaenda kuchikoro, wanoti it's blind devotion, ndinozvipira zvisinei nokuti zvakarema kana zvakanaka, Jehovha ndinokudai. Asi ukafarira munhu akazoita zvausingafariri, unobva paari. Haleluya. Isu Jehovha takamuda. Vamwe vanoti rudo ibofu, asi isu kwatiri rudo akuda Jehovha harisi ribofu, nokuti pane zvatakaona. Kana ukatarisa pavanhu vanodanana, vari kushora mukwasha kana musikana, ndo vanoti rudo ibofu, asi akamuda ane kadzati kaakaona. Toda ngoenda pamberi paMwari nditi ndakaona simba renyu, ndakakudai. Pazvinorema, pazvinoreruka, ndinoramba ndichikudai. Handina kukufarirai, ndakakudai nokuti muri Mwari. Ndinokudai nokuti muri Mwari. Ndinazvo zvandakaona kuupenyu hwangu, zvamakaita kuupenyu hwangu, zvimwe zvacho zvakaita kuti ndikudei. Kunyangwe ndisina kuona zviri kumberi, zvatakangoona zvichiitwa kune vamwe. Razaro ndimi makamumutsa, rudo rwenyu ndakaruona pana Razaro. Haleluya. Jesu ndimi makamumutsa mwana wenyu, rudo rwenyu ndakaruona pamuchinjiko. Vanorwara ndakaona vachimuka nerudo rwenyu pamuchinjiko. Baba vangu ndinokudai madekwana ano, ndinokuremekedzai muri Mwari, ndinokudai madekwana ano. Kereke yenyu inokudai. Uyai pakati pedu, mudiwa wemoyo wedu, rudo rwedu rwapakutanga ngaruwe pakati pedu. Mazviita yenyu Baba vokudenga, pakurema kwazvo, pakureruka kwazvo, Baba vokudenga tiitirei zvakanaka. Mazviita yenyu Baba vokudenga, muri Mwari muri musimba.
Hallelujah. Prayer point yangu yokupedzisira toda ngoti tingosvika patinongonamata pamberi paMwari titi Jehovha muri Mwari ndinokudai pasevhisi ino Jehovha itirai mudikani wenyu zvamunoda ndiitei zvamunoda moyo wangu wakarindira ndangariro dzangu dzinokudai nzeve dzangu dzakarindira kunzwa zvenyu zvakanaka patataura tichiti imba ino ngave tende rokusongana zvichadhikireiwa muno ngazvinditevere mhepo ine simba ngaifambe nenu gore rino ra2026 zvandatanga nemi ndati ndinokudai chiwai mudiwa wangu ndibatei ruoko ndifambe nemi batai ndangariro dzangu ndifunge zvenyu batai muviri wangu ndiraramire iyemi batai vana vangu wazive kuti kudenga kuna Mwari akatendeka. We thank you Jesus. Vakanaka baba vangu muri Mwari pasevhisi ino baba vokudenga tiitirei nyasha tiitirei nyasha baba taurai zvamunoda kutaura kuupenyu hwedu tidzorei pamunofanira kutidzora shoko renyu rinoti kuranga kundidzora baba kuranga kundidzora ndidzorei kunyange pane zvandisingagoni ndipei simba ndirangarirei muzita nemuropa raJesu tinokutendai baba vokudenga zita renyu Mwari vokudenga zita renyu ngarikudzwe. Timbopa chipo chokuombera muzita raJesu. Haleluya. Timbomoresana titi maswera sei timoresana muzita raJesu. Maswera sei muzita raJesu. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Tauya kuzomutenda tauya kuzomutenda baba tauya kuzomutenda tauya kuzomutenda baba tauya kuzomutenda tauya kuzomutenda tauya kuzomutenda kuzomutenda baba oh mauya ere bana baba kuzomutenda mauya kuzomutenda baba oh tauya kuzomutenda tauya kuzomutenda oh tauya kuzomutenda tauya kuzomutenda oh tauya nemoyo yedu yose kuzomutenda tauya kuzomutenda baba tauya nemfungwa dzedu dzose kuzomutenda tauya kuzomutenda baba oh tauya kuzomutenda tauya kuzomutenda oh tauya kuzomutenda tauya kuzomutenda tauya kuzomutenda tauya kuzomutenda go.
shikarowa mahomadi wakafa shikarowa tete wako wakafa shikarowa mbuya wako wakafa shikarowa asi Jesu wakafa Jesu wakamuka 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 wakafa shikarowa mahomadi wakafa shikarowa ikamtanda wakafa shikarowa tete wako wakafa shikarowa asi Jesu wakafa Jesu wakamuka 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 lift Jesus oh yeah lift Jesus oh yeah lift Jesus oh yeah lift Jesus oh yeah
Kana Jesu aripo, zvinhu zvose zvakanaka. Kana Jesu aripo, zvinhu zvose zvakanaka. Zvinhu zvose zvakanaka. Zvinhu zvose zvakanaka. Zvinhu zvose zvakanaka.
Jesus. Worship you, Lord. Mazika Jesus. Sino Abazama kuru. iwo aka Akaitiwa lewe. Ose anorubita. Ukuru wenyu mari unosha. Isa waso. Ukuru wenyu
Makanaka, makanaka, makanaka. Makanaka, makanaka. Makanaka, makanaka. Makanaka, makanaka. Makanaka, makanaka. Makanaka, makanaka. Makanaka, makanaka, makanaka. Makanaka mshene. Makanaka mshene. Makanaka, makanaka mariwedu. Makanaka mariwedu. Makangonaka shirokwanso. Makangonaka shirokwanso mariwedu. Opai changamire. Opai mire changamire. Namaswai nokutimuri mwari. Mashita maneno. Mashita mutsenga wa Israeli. Takutenda Jesu nekuti makarurama. Muzita ra Jesu. Nyengetera. Nyengetera. Yeah.
vashokorera kuna vanofana turangatimuchengetai Jesu Hallelujah, hallelujah. Aiwa, tinotenda praise team. Mungatora yenyu nzvimbo dzenyu, ngativarovere mavoko vachigara pasi. Mutauri wambomira pano pa intercession ataura shoko rokuti Mwari ndiro kudai. Hallelujah. Ivo Mwari ndio vakatida isu tisati tavaziva. Saka zvakakodzera kuti tidzorere rudo kuna Mwari. Hallelujah. Ngati wane nguva yokugamuchira Mwari noutatu hwavo, Mwari Baba, Mwari Mweya Mutsvene, na Mwari Jesu, Mwari Mwanakomana. Hallelujah. Tichakamira kudaro, tinoda kutora nguva ino kuti tigamuchire baba naamai, baba vedu naamai vedu, Pastor Jiriji, muzita raJesu. Hallelujah. Ndinonzwa kuitirwa zvakanaka nokuti aiwa tinoziva kwatakabva kusvika pari nhasi. Hallelujah. Baba vanotibata pamweya vagotibata panyama, zvose zvakaringana muzita raJesu. Amen. Ngatigara hedu pasi. Ndichatora nguva shoma yandapiwa kuti tigamuchirane tose, ndichitanga nechurch board yedu inzwa kugamuchirwa muzita raJesu. Hallelujah. Handina kunzwa ameni. Asi hamufariri church board kai vanhu vari pano. Hallelujah kuchurch board. Tatenda. Ndikozogamuchirazve vana baba veMen's Fellowship board, ndigogamuchirazve vana amai, board rana amai, ndigodazve kugamuchira utungamiriri hwose namapoka ahwo anobata pano pakereke muzita raJesu. Amen. Ndoda kuti tigamuchire vana baba vose, tigogamuchirazve vana mai vose, tigogamuchira mayouth. Mayouth muriko here uku? Vashoma. Youth hamuna? Youth oye. Variko. Ndoda kuti tigamuchirezve mateenager edu neSunday school. Sunday school muriko here? Yes, variko. Chero isiri Sunday, but inongoriko Sunday school. Amen. Ndoda kuti panguva ino ndione kana patina vaenzi here pakati pedu. Even vakatanga nomusi weWednesday, vakazovuyazve neThursday, vakauya neFriday, vakauyazve nhasi Saturday. Kana pana vaenzi vangofambirazve revival, ndivone nekusumudza maoko. Variko. Tinokutendai nokubata nesu panguva ino yatine revival. Handidi kupinda mumashoko atakabata nawo zvakanyanya, but ngatirangarire mashoko makuru mashoma atakava nawo kubva day 1. Ndinobata shoko rebrokenness ratakatanga naro, kuti zvakaparadzwa zvinofanira kuumbiridzwa zvinaki, zvinonaka kana kuri kuti iwe wasvika pamberi paMwari nebrokenness yako, hausviki nezvaunogona, nezvaukagona, zvaukaitira Mwari kana kuti zvaukaitira vanhu. Unosvika nokuti God is gracious, vane tsitsi nesu, vanongotida kunyange tichikonewa. Ndozoda kuti tirangarire zveshoko respirit, tigozodazve kuti tirangarire shoko remoto.
kana kuti bloodful. Hallelujah. Mungangozoinda muchingoti bloodful. Inonzi bloodful muchirungu. Aiwa, tinotenda kufara muimba yaMwari. Panguva inoshoma yasara, ndoda kuti nditi mukanaona tsitsi, patina chimbozvifunga kuti ndikati kuna mai Masinire ndiri kumba, I love you. Havangangozoti haina handichadi. Asi panapa pakazara vanhu ndikati ndinokudai. Havangamborambi. Hallelujah. Ndoda kuti titore nguva ino takasumuka tigamuchira Baba vachizotitungamirira pane zvinotevera. Titende Profesa Masinire pamwe chete naamai vanodikika muchechi kumba vangangozochinja. Tichigamuchira zvakasarudzika zvakare vatitungamirira kuintercession Baba Jiriji vari pakati pedu namai, ndikotenda zvakare mufundisi Ncube vari pakati pedu, our only daughter, tivafarire muzita raJesu. Hallelujah. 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 Zvakanaka izvi. Taurira mumwe munhu ari padhuze kuti zvakanaka izvi. Dzokorora zvouti zvakanaka izvi. Dzokorora zvouti zvakanaka izvi. Dzokorora zvouti zvakanaka izvi. Dzokorora zvouti zvakanaka. Imi makaita mapofu rini. Dzokorora zvouti zvakanaka izvi. Hallelujah. Nhasi pane nyasha dziripo muzita raJesu. Nhasi pane nyasha dziripo dzekungoti zvikangoita zvakanaka unotodzokera kumba watonaka muzita raJesu. Maoko mudenga yakayaka. Kana uchifarira Mwari, maoko mudenga yakayaka. Hanzi bloodful. Bloodful. Hachipostori so. Ndoda kuti mushumiri asati auya ungotanga kuprofita kuti unobudirira chete. Ende iye ari kutozvinzwa majambiro auchaita, naye anotoziva kuti haafaniri kudzokera asina kuti ubudirire. Ende isusu toda kuimba tichidhimanda munzvimbo dzemweya kuti mukanda wenyu paari kubva pano ngaasiye tadi tabudirira. Kana vakabudirira budirira futi. Chinhu chinyowani chinongonakidza. Kusiya kwechinhu 1 chete chisingafaniri kuita chinyowani. Icho hachina return, hachina refund, hachina exchange, and I don't want to say it. Profita ipapo pane chinhu 1 chisina return, chisina even ukarumwa unorumwa uripo. Ukapiwa mari unochinja zvinhu zvese mumba. Icho chechingoripo. SP O U S E. Hapana. Hapana, hapana. Even ukazoona anopenya wakatopera kare. Mota ukaona imwe unoti kumana ndakuchinja. Ndopega panodiwa nyasha dzeinsurance zvambotaurwa naVaMasinire kuti okay, ndichiri papo vana baba vasati vafamba 2 kilometers dzedu famai. Vana baba vasati vafamba 2 kilometers dzedu, mukasafamba mangwana masikati munotipa fine yema R100 pamunhu, 200. Vana baba vekudare mazvinzwa, ungotora mari kuna vana baba vari kuchita. Panapa pane inonzi family challenge every week. This week macouples ese anofamba 2 kilometers. This coming week, past this week, every baba achagadzirira mwana lunch box yekuchikoro. Kana vakura unogadzirira mai. Kuti ungoziva kuti vanorarama sei mukitchen. Saka this week taifamba, this coming week tiri kuita zvema lunch box. Unomuka wagadzirira vana vese ma lunch box. Vovaendesa kuchikoro. Kana vakura unogadzirira mai vacho vovaendesa. Mati tichazomupa reward kana taenda kumen's fellowship. Plus ane zvaanopiwa
zvinozotaurwa mune imwe mutambo usiri uno. Chimboti maoko mudenga yakayaka. Chimboti maoko mudenga yakayaka. Taredere vakomana. 2 minutes. Tidaita praise, tidaita worship ka 1 to vataenda hande. 1, 2, 3, go. Aiwa murombo une simba zvaunotaura uchako amashoko ane simba zvaunotaura uchako aiwa reka kutamba nemashoko aiwa reka kutamba nemashoko sorry itu tiri bana wakori tomudira tete tomudira tete tiri bana wakori tomudira tete tomudira kosakota koyeda tomudira tete tomudira tete tomudira tete tomudira tete tomudira tete tomudira tete so
Yala Masaya. Yetete manda rabakashaka mayanda. Riendele makashaka mayanda. Yamakaza yanda. Shama yandele makauta Sheteka yamosana. Yakasanda la makauta mayanda. Sheke paya yamosana. Yetete manda. Jesus, you are Jehovah. The mighty name of Jesus. We worship kubata kwake kunoshamisa, nyasha zake zinoshamisa, nekuti tinaye Mwari weminana, tinaye Mwari wechishamiso. Hallelujah. Hallelujah. Chimbotenda Mwari manero ano. Chimbotenda Mwari manero ano. Pamwe pacho patatouya tatouya. Hallelujah. We are here because we want to be here. Hallelujah. Dinotenda Mwari ne anointing iri pakati pedu. Dinotenda Mwari ne washumiri vatapiwa manero ano. Ndoda kundanga chigogadzira platform yekuti uve ready kugamuchira. Regai ndisiye kuvashumiri vari pakati pedu, pastor vedu avasekuru vemazuva ese kubva ndanga nchitarisa ndikati murume uyu is in my life more than Shannon is. You can come. Before she was there, I remember very well giving a seed. Mwana asikuya ndaenda kukembi kumanana baba ndikanopa seed, and the seed germinated, rakamera, it germinated. Here we are. We are as old as she is. Hallelujah. Vari verugare vachidi vachikutswa. Ndakaenda ku kembi yapera kwa January, February. Kanosita vaberekwa December. Zvinonyatsoenderana mazuva eseed nemazuva ekuzvarwa kwemwana. Iwe wako wakakuitira zvakanaka vakavabvutsura kare. Hauna kuoneka vakati 1, 2, 3. Unoziva kuti pamwe pacho zvakangonaka also kuti musi wekuchata ndigare pasi vachichatisa. Pamwe pacho kungochengetawo anointing, so kungoichengetawo anointing irarame muupenyu hwako. Pakati pawo zvakare apostol varipo, but handisi kuvasimudza. Regai ndipe nguva kuna Mudhara tivafarire vachiuya, ndo vachazotisimudzira apostol muzita raJesu. Praise him. God bless you and continue to do so. Baba Ino,
Hallelujah. Praise the name of Jesus. Hallelujah. We may take our seats in the wonderful presence of the Lord. Amen. Can I get a better amen in the mighty name of Jesus? Hallelujah. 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 Can. Mwari ngavakudzwe. Maswera sei? Madoka chere manduwe. Makachapa manoko. Nerutombo nokurutombo. Ndaido pa makaja jojo. Uribe mapuno. Hallelujah. Tetiri kwa mtoko tichitaura namanduwe. Varodenga kuitire zvakanaka baba zvakata namama. Your blessings to me. In the name of Jesus. Hallelujah. Professor Masinire pamwechetiri namama. Mwari ngavakukomborerei muzita raJesu. Amen. Maita enyu nekutitungamirira pastor and mama Chiriji. You are my personal blessings. Mwari vakandiitirawo zvakanaka pavakaona ndichida zvikomborero vakangondipa imimi. Mwari wemasimba ose vakuitirei zvakanaka muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Ndoda kufarira ava mandevere angu. Pastor Ncube nemurume wavo. Mandevere angu. Amen. Kana chiti mandevere angu asita zvokutamba. Mandevere plus mandevere ani angu. Saka patinomhoresana ndovati mazona rugara kunoreti muri seiko kuMart South. We come from a very, very long way. Taifanira kuchata musi wa25 May 1999. Pandakasvika chinzi date ratorwa. Kanzi nani zvikanzi ratorwa naJuliet naFortune. Ndo vachona vakatitorera date redu remuchato ava. Takazochata musi wa26 June. Zvanga zvine chirevo kuti musi wa25 May adzimai vangu vakarwara zviri serious. Saka Mwari vakanga vangotisarudza takadaro tikashanda tese kuGlenora. Tabva kuGlenora vataenda kuWestland vataenda tese. Tabva kuWestland vataenda kuAvonlea vataenda tese. Tabva kuAvonlea vatauya kuKempton Park vatauya tese. Ivo ndobva vazotorwa namufundisi Chiriji. Mozvifambisa sei kumutora mandevere vamwari. Hallelujah. Saka vakangoramba vari mumaoko edu mumhuri. Mwari kudenga vakuitirei zvakanaka. Your blessings to us in the name of Jesus. Amen. Ndakufariro zvekare mufundisi Ngorima all the way from Mutare Divine Presence Sanctuary Assembly. Ndokumbira mufundisi musumuke tikufarirei. Pastor Ncube ndakusumudzai munozikanwa panapo. But ava varekedzai tivasumudze. Hallelujah. Idhodha rekanyi kuti maona Mutape mozwa kuti zvinhu zvese zvakanaka. Tozwa kudakara kuti mauya kudai. Tozwa kudakara. Tozwa kuti aiwa zvinhu zvese zvakandoringana. Dhodha rekanyi riri chii? Rasvika. Toda kukufarirai Chief Ngorima muzita raJesu. Amen. Ndine vana vangu baba namai Gumare. Mwari kudenga kuitirei zvakanaka. These are my little children. Sumukai vana vangu ava. Vana vangu all the way from Joburg. Ndavatemera chirevo ndikati nhasi muri kuuya. Saka chavagarira kumashure uko ndikaiti patangobudirana pachena. Vari kuAmen department musabve ikoko, garai ikoko. Kana paine vari kumashure vasiri kudaira amen ngoti timbokonaiwo panze. Hallelujah. Mzukuru wangu Naomi, ya blessing. Sumuka mzukuru. Mwari wakuitirei zvakanaka. Ndangomona ari pachechi. Vakauya namai vake kumunamato. Panamutaura kuti nhasi hausi kusara. Zvikanzi asekuru nditozoenda rimwe zuva ndikati wakajaidzwa. Because vane mazuva ano mawaitukeya vanojairira. Hallelujah. Allow me to honor my dear brother, my dear confidant, my dear friend, someone who speaks into my life. We share testimonies. We talk about our challenges. We have served God alongside. To start preaching in Shona for an established assembly, we came, the two of us, to Kempton Park. It's number 6 Willow Street. After we had served alongside a few weeks earlier. And from there,
That's how you see why we speak in Shona confidently. He is the resident pastor of AFM Jubilee Assembly in Leicester. He is none other than the emeritus president of the AFM of the United Kingdom, a pastor by calling, an apostle by anointing. Ladies and gentlemen, please help me just to honor Apostle B. Mberi. Please stand on your feet as we are celebrating his presence in the name of Jesus. Hallelujah! You may take our seats in the wonderful presence of the Lord. So I'm just going to speak briefly. After that, I'm going to leave all the time to the apostle so that he can finish what I will have started. The reason why I was speaking in English, mungazofunga kuti aiwa vanotaura neshona nekuti havagone chirungu tochigona kusada zvedu handimazvinzwa. Glory to God. Hallelujah. Yesterday takawirirana kuti ndiri moto. Amen. Today I want to talk about taking responsibility. Amen. Taking responsibility. Where is my reader? Rumbi. Mabhebhiri amakuverenga eshona mukawana kupi? Dai ukamutsvaka hapana remuromo mutsvuku here but tongoshanda neiroro handiti. Hachawanika. Ndiverengera Joshua chapter number 5 verse number 12. Then Esther chapter number 8 verse number 8. Mana yakabva yaguma musi wakatevera shure kwokudya zvokudya zvenyika iyoyo. VaIsraeri havana kuzova nemanazve, asi vakadya zvibereko zvenyika yeKenani gore iroro. Okay, Esther chapter number 5, chapter number 8, verse number 8. Zvino chinyorai chimwe chirevo muzita ramambo sezvamunoona zvakakunakirai mugochisimbisa nemhete yamambo. Nokuti hakuna gwaro rakanyorwa muzita ramambo rikasimbiswa nemhete yake ringashandurwa. Mazvita henyu muzita raJesu. Amen. Thank you so much my daughter. Muzita raIshe Jesu eNazareta. Amen. Munoitireko zvokuti kana mukaita timu zita retimu robva raexpire nedzimbo dzaro. Aimutimbiro rokuti #Zunungu. Hallelujah. Vazana hamuchaimba izvozvo. Ndautaura about taking responsibility. Amen. Baba ndinokutendai ndibatsirewo ndamira pamberi pevana venyu ndigonesewo kutaura pfungwa dzenyu kuvanhu venyu muzita raJesu. Amen. Pane chinhu chakandizarukira mufundisi chichiri kungondichallengea nazvino. Ichokwadi chatinozvarwa nacho, asi imwe nguva tinotadza kuchinzwisisa. Amen. Chekutanga ndechekuti hakuna munhu ane zuva rinodarika 24 hours. Halo? Munhu wese, mupfupi, murefu, mutema, mutsvuku, anodada neanodadirwa wacho, ane mari neasina, anoshanda neanoshandirwa, hapana asina 24 hours dzake. Amen. Nguva zhinji vanhu vane system yekuona kuti vamwe vashandisa 24 hours dzavo sei. Woswera achiudza vanhu kuti aita zvakati. Ipapapa hapashaike vairi vatatu mufundisi varovha kuchechi vachiona bhora. The sad part of the whole thing, Professor Masiniri, nderekuti maybe pamwe varume vemazera edu isusu vari kuona vapfana vane ma17 years vari kutsvaga mari dzavo. Iye wotobva vakatotsamwisana kuti imi muri veMan U, vamwe vachiti tiri veMan City. Amen. Wotobvunzana kuti saka mazuva ano muri kuzvifambisa senza hatoda kutenga Mbappe.
Amen. Vanhu votoshatirisana vanhu vachiramba kukura nekuda kwokuti tine 24 hours dzakaenzana munhu nemunhu. Dzako iwewe nedzangu inini tinodzishandisa zvatinoda. Amen. Usambonyeperwa kuti washandisirwa nemumwe, wadzishandisa zvaunoda. Kutouya kwawaita kuchechi ndo zvauri kuda. Itai amen. Chimwe chinhu chakandizarukira ndechekuti nguva zhinji tinoisa energy yedu yese pakurwisa Satani, tochitadza kutora zvinhu kubva kuna Mwari. Amen. Ipapo zvokuti mumwe munhu akangonzi namata, haatane kusunga, kubhainda nekuribhuka, hazvina kuipa, but hausiriwo wega munamato. Unogona, Satani ari limited, meaning kuti kana ukadhila naye anopedzwa naye. Titesere. But Mwari havazi limited. Unogona kuramba uchingokura, uchingoenda kumberi, Mwari vachikuitira zvakanaka. You can keep growing. Ndosaka shoko raMwari richiti pane dombo rakarova chifananidzo chakanga chaonekwa naNebhukadhineza in a dream. But one thing about that stone, zvinonzi rakatanga kukura rikazara nyika. Kwete kuti chifananidzo changa chiripo chaita kunge chihombe, but dombo rakarova chifananidzo ndo rakakura rikazara nyika. Amen. Sometimes when the devil knows that he can't beat you, he makes you sure that you are using your energy but for wrong purposes. You become exhausted fighting finished battles, and yet you can actually use that very same energy, those very same hours, to develop yourself and grow. Panapa patinoda kuti tiwirirane ndepekuti ngatisvikei palevel yekuti unoti ndakumbokurawo, ndakuenda pane imwe level. Ndoda kuti kana ukanzwisisa izvozvo, imboti pane munamato wandakaita nezuro, munamato iwoyo une results. Kana ukandinzwa ndakunamata futi nhasi, handichatangira pandakatangira nezuro, ndakutangira pandakapedzera nezuro, ndichienda kumberi. Izvozvo inonzi progress. But ukatangira pawakatangira nezuro, inonzi roaming. Zvese zviri tu movement. But patakakura, first entertainment yatakatanga uzwa kuti upenyu hwakufamba mufundisi, takaenda kushowground ndobva takwidzwa ndege yemuluna park. Ndege yemuluna park waiti kana ukakwira so chainge chichitenderera uchitobhaibhisa vanhu but unenge uchingotenderera. Pawakwirira ndo paunoburukira. Tiri kuramba chinamato chinenge ndege yemuluna park. Toda kuti kana ndichinge ndakwirira pane imwe level ndofanira kunoburukira pamwe. Kana ndikakwirira kuBirmingham ngandiburukire kuIstanbul. But kana ndikakwirira kuIstanbul ngandiburukire paOR Tambo. Kana ndakwirira paOR Tambo ngandiburukire paRobert Mugabe International Airport kuratidza kuti ndiri kuita progress. Itai amen. Itai amen. Mwari havanete kusupply vana vavo, but pane masupplyirwo anoita vanhu vari kunzi vari kupiwa inonzi sustenance. Poita masupplyirwo anoita vanhu vari kunzi vari kuita progress. Amen. In the desert, Mwari vasati vaendesa vanhu kudesert, vanoti ndiri kukutorai ndoda kuenda nemi kunyika inoerera uchi nemukaka. Ndobva vasumuka, ndobva vafamba vari mudesert. Bhaibheri rinoti vakapuhwa mana. For 40 years vakapuhwa mana, but mana shoma shoma yakagara ndeyaichengetwa mutabheneko, yaichengetwa muark of testimony. Otherwise pamwe pese panga pasina mana, vaiti vakaibata yaiora.
Hallelujah. But it's not the vashika into the promised land. Vachika into the promised land. The Bible says, and the manna ceased. When the manna ceased, it doesn't mean God had become cruel. But God had trained his children, and he now wanted them to possess the land. When you are in a land that you are possessing, you don't have to start to live a life of hand to mouth. In the promised land, mfundisi pandaiverenga. Bible rinoti Mwari vanoti ndiri kukuendesai kunyika iri kuyerera huchi nemukaka. But unoti wakusvika unonzwa rwisisa ina zvichinzi ana Jordan. Jordan yaiyerera mvura yanga isingayerere huchi nemukaka. Yaiyerera mvura. But changa chiripo chatinoda kubatsirana nevanhu vari muno. Chinhu chinonzi potential. Imboti amen. Potential hombe yandatanga kukutaurira ndeyekuti wakapiwa 24 hours dzako. Hapana asina dzake. Mumwe munhu ari kuti dai mamunini vangu vekwakati vandiitira zvakati vanenge vachiita mu24 hours dzani. Amen can church. But iwewe you cannot continue living a life yausingashandise potential yako. Inini chanda ndafunga ndakambokuudzai pandakambouya last time ndikati vamwe vanhu vakatumwa nezvinhu kunyika yevapenyu havana kuzvisvitsa. Vakatumwa nezvinhu imimi but hamuna kuzvisvitsa. Amen. Duve fanira ukasarekodha by next year tiri kumutsana. Nai munhu anoimba zvakadai so unoshayawo kana kasidhi kako kana kaunongoti wakomana kana kuzviridzira wega. Ndinoridza madrums wapedza woridza keyboard wapedza woimba wapedza wotamba. But ndakati magore pana 2026 takati nevamwe baba vaiti kana vakamira kuimba vanhu vanenge vaziva kuti Dhuve wacho akaitei kana ukasasiya ripoti yezvawakapiwa naMwari sechipo. Unenge wabira mageneration. Unenge waita a thief. Zvese zvawakatumwa nazvo naMwari ukasasvitsa unenge wakaba. Amen. Mumwe munhu afunga kuti pandiri kuti kuba mari ndiri kuti uri kubira vanhu because dzaunorova idzi mfanaka kana dzikange dzarekodwa dzofanira kutengeswa mumafamasi kuti wese aringoti musoro uri kutema ungonoridzirwa kunzi isa mashoko ane simba yekwaDhuve nechikonzero chekuti ndeyestandard hombe ine kakurapa kainako. Amen. Vamwe mune mabhuku ari mamuri mumu ndikunyebere. Vamwe mune nyaya dziri kungoshaya kungorekodwa ka 2 minute speech kanoita viral nekuda kweuchenjeri hwauinawo. Mamusati mambonere kuti vamwe vanhu vane potential so yekuti akangokuti yesi mukoma makutotanga kupwatika kuseka iye angokukwazisa so kungoti anzi yesi yake yakasiyana neyesi dzevamwe. Makambozviona kuti kune vanhu vakadaro here vane zvipo zvakadaro. Imo munomu vane sweetness iri viral iri very contagious zvokuti kana akangokusekerera munosara muchiseka meshe. Amen. Achakana chataura nemi matambira mamuchita chakukumbira kuti timboisa kana kuti content creation zvomboona kuti nyika kunofarwa sei nekuda kwezvawakapiwa naMwari. Itai amen. But vanoti vasvika into the promised land manna ceased. Why did manna cease? Because God wanted them to be responsible. Did you say amen? God wanted them to be responsible.
iye zvino munhu wega wega chaunopiwa ukatarisa, Noa achibuda muaki anonzi akapiwa mhuka, ndobva audzwa zvikanzi kubva kubuda kwawaita seed time and harvest time, day and night, seasons zvicharamba zvichiteera, zvese izvozvo akapiwa seresponsibility. Vanhu vazhinji vanopiwa nzvimbo, vopiwa potential, vopiwa responsibility, but vanhu vese vanoramba responsibility vanotadza kuzorarama according to the potential yavakapiwa naMwari. Vanhu vakapiwa zvinhu naMwari but havadi kuzvishandisa mashandisiro azvinofanira kushandiswa. Itai amen. Nhasi ndi 31 January 2026 for munhu wese. Amen. Hapana ari muna November, hapana ati muna April. Setiri musi wa 31. February haana chati chaitika. Iwewe zvako iwewe zviri kwauri. What do you do? Itai amen. Unoita chi? Unotarisa anodzi ma-seasons. Ndikudzidzisa zvakanaka here. Anodzi ma-seasons. Ukati pasizini inoi wakuda kuita activity dzepaharvest, ndokurasika ikoko. Haleluya. Saka Bhaibheri rinoti kana uchinge wasvika kunzvimbo, ndichazonyatsobatsira mangwana. Unosvika, wasvika wasikoti chawatanga kukohwa, wochiyeresa kuitira kuti zvimwe zvese zvauchazokohwa zvinenge zvichiyera. Aiwa, nditirei amen. Isizini yatapinda iyi hapana tapinda muna February, but tiri kuti Mwari makandichengeta gore rino iri pandasvika. Pane zvamakandibatisa, but pane zvamakandibatisa pane zvenyu, pane zvangu. Zvino zvapaine zvenyu nezvangu, zvenyu chibatai makadai so. Motora zvachona zvawakapiwa naMwari, woti Mwari handisi kukuonai. Pane munhu wenyu wamakaisa muguta rekwedu anonzi Pastor Jirich, oya wakabata maenvelope, oya wakabata harvest, oya wakabata zvauinazvo, wosvika wosikonamatirwa nemunhu waMwari. Ndo zvazvakaita isusu, hatiite zvemidzimu nemashavi. Manamatiro ese atinoita ndeemuBhaibheri. Pane ari kunizwa? Mwari ngoti manje apostolo zvavauya kuti adi kunamatirwa vari kufambwa nezvinhu mumwiri. Ndo Mwari waanoziya anobvisa zvinofamba mumwiri. Hapana hapo chakaipa, manje vari kuuya voita zvavari kutumwa naMwari. But ndoda kukudzidzisa chinhu chinonzi maturity, kutora responsibility. Amen. Munoziva here kuti kuchechi kunogona kuita munhu wokuti panoita chibhodhoro chawira pasi apa, chiplastic chejusi changoraswa nemwana, chikatosara muno muchechi, mapfuura nevanhu, maelda, madhikoni, vadare vedheko nevenhingi vachipfuura vasina kuchinhonga, chongonongokanda pasaidi nekuda kwekushaya responsibility. Udzari pasaidi nekuti I'm a responsible Christian. Taura itani I'm a responsible Christian. Ropa rako rinogamuchira zvaunenge wataura izvozvo. Saka ndiri kuti gore zvawaripiwa naMwari hatisi kuziva kuti rakamira sei. Amen. Chinowanzoitika mufundisi, vanhu vakanzwa kuti gore raita prophecy, especially kana maprophecies akauya achinge ari negative, vanhu vazhinji vanenge vakumirira kuti rakona zvozadziswa here, vanonyepa maprofita ava. But kune vanhu vanonzi maintercessor, vanoti vakaona kuti pane chakati chanzi chinoda kuitika, vakanamata chikasazoitika, chiregai kupopotera vanhu vanga vamboprofita, chimbotendai Mwari nekuda kwevakazonamata zvikasazoitika. And I believe every negative thing that comes from the throne of God, it's a warning. Hallelujah. And every positive thing, it's a promise. Saka pakati pe warning
neactivity pane responsibility yako. Titese sungano yanga ina Mwari na Jacob yakaita kuti pakatanga kuita ma disaster ekuEgypt ainyenyeredza paJacob achinanga kwevaEgypt vakanga vasina promise naMwari. Ine ndiri kuti gore zvarakuenda kumberi kana paine pakapromiswa kunzi pachafiwa, isusu tinoprotecta zvachona zvanga zvichafa nekugara taita sungano nekuronga naMwari. Pana runditeererawo, Mwari vanongoita basa rekukupa zvavo nezvako, but pavanoita vanenge tsvaka kuti anodya zvangu ndiani, ndoda kuona kuti ndiani sisonge. But iwo kana wapiwa nyasha dzekuti wabatiswa zvinhu naMwari, chivawo responsible. Pana runinzwa here? Mu 24 hours umu ndio muri kuitwa zvitema zvese. Mu 24 hours umu ndio muri kuitwa development yese. Mu 24 hours umu ndio muri kuitwa zvakanaka zvese. Nyaya iripo ndeyekuti munhu wega wega ane choice. Amusunditi amen, but wakomana ndiri kufamba. Aiwa ndiri kurova vhangeri. You need to be responsible. Amen. Mumwe papa ari kubhainda munhu. Energy yake yese yeprayer ndeyekubhainda munhu. Zvakanaka kubhainda kuti varoyi vaparare. Kana uchinzwa kuti musarege muroyi achirarama, muroyi ngaafe kana chi. But kana ukanongedzera asiriye hazvishandi. Hello? Tenda rabvunza kuti tanzwa kuti muri kubhainda varoyi, makaudzwa nani kuti muroyi? Makamuona here? Kana kuti makanini? Imwe information inenge iripo inenge yakabva kun'anga. Ndobva yangopfuura nepaWhatsApp, ndobva yasvika mufoni mako, wakumuti muroyi. Izvinhu zvakabva kun'anga, unoenda kun'anga here? Hausi kuona kuti energy dzako mwakutorova 7 days 7 nights hautete kutsanya, but mutsanya wako kana wakananga pamunhu usiriwo haushandi. Ndosaka uchiona kuti vamwe vauri kubhainda nekukasta, vamwe vacho hapana kana chiri kumboitika kwaari. Ndava iye aritotiwo Mwari ndichengetewo kubva kuma-false accusers. Ndiri kuparidza zvakanaka here? Kushona pataidzidziswa zvekuvhima tainzi usapedzere miseve kumakunguwo. Tangaona kuti igunguwo here kana kuti ihanga, ukaona riri gunguwo wosiyana naro, wotora museve wako wopfuura hanga wosiya makunguwo. Amen. Ana mama, muri pano here? Hama dzese varume hadziroye. Tai amen. Ana amai vevarume vese havasi vakaoma moyo. Ndini sekuru wepanapa karega intaura. Ndotaura kuti zvimwere. Kana muine mwanakomana muchabhaindwa muprayer nevaroora. Amen. Ndatora pachechi ipapa mufundisi chirichi. Basi kuna mwanwa ndatombori neka mentality kako kekungofunga kuti wese anongonzi wekurudzirwa kwamunemu ambata mushonga. Ende zvimwe zvacho kwatatazviwanaka tisati takuziva Mwari taingobvunzira, wongoudzwa hakuna n'anga inombobva yakati izvo munhu uyu chamuchobotsa chakuchobotsa chekuti hamusi kubvisa chegumi. Hakuna. N'anga dzinongoti pakati penyu mumusha menyu mune mukadzi mutsvuku, apa varoora vangu vakoma vangu vese vakaroora vatema-tema, but pavatema ipapo pana akatitsvukirirei akakangavira, iyeye ndiye anoonekwa kunge ndiye akashata. Zvokuti vanhu vaienda so vaenda kun'anga vari kana kuti 5, pavanodzoka munoona mumwe akungotaura vakangonzi munhu akaipa ari pakati penyu ipapapa. Unoona vanhu vachingoguma vangoti mumwe angoti hainini ndambomira tamboti ndambopfuura nepamuti apa panenge mushanje wangu wandaimbotema mashanje kudhara ndaona kuti uchiripo here. Chii chiri kuitika? Atokususpektai. Vanhu vanokususpektai nazvinhu zvisipo.
Tikurayirana here chechi. Tikubatsirana here. Ndoda kuti next time pauchashandisa energy yako, dzidza chinhu chinonzi efficiency. Kuti uishandise pazvinhu chaizvo. Woregedza kuitambisa, because anything that is not used in efficiency is called wastage. Hatina minamato yekutambisa, hatina mitsanyo yekutambisa, hatina maBible study yekutambisa, hatina mabusiness proposals yekutambisa, hatina maprojects yekutambisa, hatina kana maendeavors yekutambisa. Chese chandinenge ndaita, Mwari ndipeiwe efficiency. Nditi pandinenge ndabata, ndodo inonzi net worth yakakura. Ndisa waste time yangu pazvinhu zvisina basa. Amen. But mistake iripo ndeyekuti vanhu vanopiwa zvinhu naMwari, but votadza kuziva kuti anei. Titesere makomrades. Makomrades kubatana takabatana, but unit handisi kuiona pakati pedu. Vanhu vanopiwa, ukatarisa Esther naMordecai, vapedza kuurayisa Hamani. Mordecai ane authority. Anaenda kunochema kuna mambo. Zvimwe zvinhu zvatiri kunochemera kuna Mwari. Mwari vari kuti handisisimo, ingawani ndakakupa maziso, ingawani ndakakupa maoko, ingawani ndakakupa nyasha, ingawani ndakakupa mufundisi, ingawani ndakakupa vatungamiriri. Chipedzera nainazvo pasi ipapo. But iwe unoda kuramba uchingoti Mwari burukai, woti ndoda kuti ndiburukire pai. Ukaverenga kuna Romans chapter number 10, zvinonzi haikona kuti munana wangu uripi, ukati uri kudenga wakuda kuburutsa Jesu futi, ukati uri pasi wakuda kuenda kunovamutsa kuvakafa. Zvinhu zvakasopera kudhara. Panumber 10 panobva pati munana uri mumuromo mako, kuti kana ukataura zvinoitika. Ndoda kuzivisa mumwe munhu kuti Mwari akarongedza zvinhu mauri. Zvawakapiwa izvozvo ndo zvaunotanga nazvo. Ita kuti kana nchinge ndapiwa chinhu, Mwari ndoda kuti chimbo multiplier. Takadzidziswa nyangwe tiri kuSunday school, takadzidziswa kuti this little light of mine, I'm going to let it shine. I'm going to let it shine. Ndotangira pandiri pano. Mumwe munhu ari kuchema kuti ndiri nherera. Kana wanherera, kana wakambozvarwa uri nherera, ukakura uri nherera, haungarambe uchichema unherera wakuma 40 years. Haungarambe uchichema uchiri kadzi. Ababa vakashaya 15 years ago. Chiti Mwari nezviripo izvozvo tichaita zvinhu zvihombe. Manheru anhasi ndiri kutsvaga maKristu anoti I'm going to take a responsibility. Vanoenda kuna mambo Artaxerxes, vanoti izvo kana vanoti takuda kuurayiwa dako zvakanyorwa naMordecai naHamani akafa. Mambo anoti ndakakupa chidhindo, chinyora zvaunoda. Ari pera dambodhizaina gori rake. Fundisi, ndakafara zvamakataura nezuro. Pamakati hanzi kubvira Mwari pamakatanga kundipa mari. Ndoti muisanganise yese, kana muchinge mapedza, multiply by 10. That's a good prayer. Ndakatora manotsi ndakumultiply by 20. Nekuda kwenguva yangu. Mumwe akunditsamwira. Multiply yaka by 30. Kana by 50 ari kukurambidza ndiani? Tinotanga zvinhu tiri muno muprayer. Mumwe munhu anototi kana tikanzwa ndichinamata nchidikitira nchiti inini Mwari ndiri kuda helicopter, nono mumwe munhu akuti ndiitira shanje ngezvinonzi ndasiya ndakaipaka apa. Apa ndoda kudhiraivha kuenda kuKempton Park. But anonzwira shanje hope dzemumwe munhu. Kunge vakoma vaJoseph vanonzwira shanje hope dzemumwe munhu. Kana uchinge vakomana kana muchinge madara, chiraraiwo muroto dzenyu hope pane kutsamwira dzevamwe. Mwari wemasimba ose ngaatibatsire kuti Mwari kana ndikaona vamwe vaitirwa zvakanaka, neniwo ndoda kubvunza kuti izvo Mwari kuitirwa zvakanaka nechikonzero chei. Saka ndoda kuti tiwirirane panapa kuti chatinoda kushanda, chatinoda kutepa into is the potential of what can happen in the year. Haikona kuti chii chingangoshata, chimbotarisa kuti chii chingangonaka. Amen. Umana, zoma takabvira kufasta muna December. Ndogota
ndakadziswa kuita breakthrough yangu nebira 1 rakaitwa kumusha muna 1995 ndoramba ndichingoti ndozviri kunditadzisa ndakatsanya more than 40 days kakawanda ndoramba ndichingori ndonda yepamweya inoramba isina chainoona chakanaka. Ndoda kuti kana uchinge uchinamata, I want you to take the principles of God. One of the principles of God is confession. One of the principles of God is declaration. One of the principles of God is serving. One of the principles of God is availability. Kana uchinge wamira, ita kuti ndakamira pazvivimbiso zvaMwari. Nekuti Bhaibheri rinoti izvo zvivimbiso zvaMwari kunyangwe zvikawanda sei, maari ndihongu naamena. Kana pari panyaya dzezvemari, Mwari vanoti ndiedzei muone. Kana ukaona ndikasakuvhurira mahwindo yedenga, tinonamata Mwari vanozvitemba. Saka toda kuti tiwirirane gore rinoira, kuti kana vamwe vanga vachida kudya chegumya, ita iwewe woti handidye chegumya nekuti ndiri mwana waMwari. Toda kumboona kuti zvinoenda nepapi. Kana uchinge waita kutenda woti vamwe vese mukaramba, ndinosara ndakamira ndega, gore rino richitanga, Mwari mari yangu inoyera. Kana uchinge wati mari yako inoyera, haichadisappear, haichadyiwa nezvidhoma nezvikwambo, haichadyiwa nematokolosha. Hapana chakaipa chichabata chanodzi changu. Toda kuti tiwirirane manheru anhasi. Modhekai aenda achichema. Bhaibheri rinoti akanzi iwewe handisi kuuya ikoko, gadzirisa nyaya dzako wega, nyora zvaunoda, nyora zvaunoda. Design the kind of 2026 that you want. Amen. Designer 2026 yaunoda. Utanga kuti gore rino iri ndichatanga kuenda kuholiday. Utanga kuzvinzwa, womboendawo paindaneti, dhata rimwe chete ramunonesana maititirere. Unogona kungoritarisa ungoti holiday resorts in Durban. Hapana anokusungira izvozvo. Ingoshandisawo dhata rako womboona kuti zvakamira sei. Wombotarisa kuti ndege kuenda kuGuangzhou inoita mari. Haisi mhosva, haunzi ipo wangobhadhara. Chingocheka womboona zvakamira sei. Itai amen. Itai ameni. Kuenda kuSenton, kuenda kuPretoria, kumbonaona kuti maLambogini ari kuita mari. Kuripo muna Rivonia panotengeswa eRedso akawanda. Imbona svika kuti kodziri kuita mari pana. Kwete kungogara uchingofunga kuti hapana here ane body on wheels. Toda kuti ndimbotarisa kuti injini dziri kuita mari. Kana ndikaona ya1998 yakatokwana as a main thing, so he is. Toda kuti tingowirirana panapa. Oti kana ndiri seni handisi weScrapyard Faith. Kana ndiri seni ndiri wemabrand new. Hapana chati chaitika pamota dziripo tinotenda Mwari. Hasizo dzandiri kuparidza idzodzo dzakunzi matestimony. But chandoda kutaura ndeanonzi maendeavors. Praise the Lord. Praise the Lord. Can somebody lift up your hands? We want to pray. Father, thank you for this moment. Thank you for this time. We acknowledge you, Lord, and we celebrate you. Thank you for the word that has been spoken to us, and we receive that word. And thank you for what you're doing. And thank you for the season that has already begun, the season of 2026, and our lives will never be the same again. I give you the praise for everybody under the sound of my voice, Lord. Bless them and move them to another level in Jesus' name. Somebody say amen. You may be seated in the presence of the Lord. Thank you, my Bishop Monemo. I really appreciate. Thank you for the invite to come to South Africa. I really appreciate, and I also want to extend my utmost, deepest appreciation and acknowledgement to
the reverend of the house and mom, we want to appreciate you. Thank you very much for giving us this time, and we really appreciate. Thank you so much. The Lord bless you, the governing board, and all the leaders in the house, the saints. We really appreciate you. The Lord bless you all in Jesus' name. Somebody say amen. I'm not going to waste time because the word has already been spoken. Really, this has been powerful. But I'm going to just speak one or two things. As an emeritus, I've been a president for 7 years. And during my time as president of the Apostolic Faith Mission, I've realized that there are certain things that the church needs to focus for the church to prosper. The church has been going through what you call a merry-go-round, vicious cycles, where there is no progress, where there is stagnation, where there is frustration, where there is disappointment. All kinds of things have been happening within the church. And therefore, when I left from my position, it was not because I was voted out, but it was because the Holy Spirit had spoken that I should leave. Somebody say amen. So just few words, and then we get into a time of prayer. It is very critical in our time and in our season for the church to grow in the area of tithing and giving. Let me say that again. It is very critical for our church, the Apostolic Faith Mission, for its members to grow up in the area of giving and tithing. And this is one of the subjects that have been a long time neglected, because people have not grasped the principles and what it takes and what are the rewards and the blessings that follows, tithing and giving. Right, you go to number one. Number one, it represents one God. Numerically, number one represents one God. Number two, it represents witnessing. 2 by 2, you go out and preach. Number three, it represents Trinity. God the Father, Son, and the Holy Ghost. Number 4, it represents the 4 corners of the world. Number 5, it represents grace. It's the number of grace. Number 6, it represents the human government. They begin to rule across the globe because Jesus, on the 6th day, he had to create humanity. Number 7 is a number of perfection. It's a perfect number. Number 8, it is also what you call the number of new beginnings. Things begin to happen in somebody's life. But number 9 is a number of giving birth. That's why we say 9 months you have to give birth. But number 10 is a number of wholeness. It is a number of all. So that's why we talk about 10%, which means when you give your 10%, you are authorizing God to denounce the devourers upon your 90 that you give. Let me say that again. I say number 10 is a number which we call wholeness. In other words, when you pay your 10%, you are allowing God, you are authorizing God to protect or to sanctify the 90 that he has given you. Okay, let's go to the book of Genesis chapter number 2 and verse, maybe if you can read for me. Genesis chapter 2 verse number let's look at verse number 9. I'm sure it should be verse number 9. Okay, read verse number 15 to 17. Genesis 2, 15 to 17, and then we close. English, please. Thank you. Then the Lord God took the man and put him in the Garden of Eden to tend and keep it. And the Lord God commanded the man, saying, of every tree of the garden you may freely eat, but of the tree of the knowledge of God and evil you shall not eat, for in the day that you eat of it you shall surely die. Right, so this is what God has done, that he put Adam in the Garden of Eden. Adam did not create the Garden of Eden, it was God who had created it. So what it means is God has already set a place that you should flourish.
Okay, let me say that again. I say God has already set a place that you will flourish. And that's why the Garden of Eden was set already by God. Before Adam and Eve were created, God had already set the Garden of Eden for Adam, so that Adam would enjoy what God has already provided. Let me decree and declare to somebody this afternoon. May the Lord move you to a place, my God, of abundance, a place of divine supplies, a place of increase, and a place of overflow. May the Lord move you to a place where you are supposed to be, where you are not going to struggle, but where you are going to see the blessing of the Lord. I release divine favor upon this church, and I release overflow in your life. You shall not struggle. You shall not be bankrupt. You shall not live in debt, but thou shalt move to another level. I'm only talking to those people who are ready to move to another level. In 2026, you are moving to a higher dimension. You are moving to a higher platform in the spirit and also in the physical. At times you say, I receive it in the spirit, but it's not enough unless you manifest in the physical. When you receive, there are people who are highly loaded in the spiritual, but in the physical they are useless. They are, they don't have anything. They are bankrupt. They walk in debt. But I decree, as you go this year in 2026, you shall be blessed in the spirit and blessed in the physical. Tell your neighbor, say, this is your time. Come on, somebody, don't look at me. Tell your neighbor, say, this is your time. You can talk to 2-3 people and say, this is your season. I want you, as you do that, something amazing is about to happen. And this is my area. I go through area of deliverance, miracles, signs and wonders. Each time when I preach, the Lord God Almighty will begin to move through people's lives. And anyone that I preached to, their lives were never the same again. As I'm standing before you, maybe it's your first time to see me, and you don't understand. You're trying to understand the person's, standing before you. Who is this guy? Where is he coming from? Don't worry about that. What you need to release, what you need to receive is the word of God. Your life shall never be the same again. I need a better amen in the house. I say your life shall never be the same again. Shoot your hands in the air, shout yes, Lord. You are not a reject of society. You are not a doormat. You are not a laughing stock. No one should undermine you. You were created in the image and the likeness of God. Therefore, shoulders high, chest out, and tell the devil, say, I know who I am. I am a child of God. I'm not an afterthought, because I was created in the image and the likeness of Elohim. As I stand in his presence, I want somebody who says that in your mouth and say, Lord, as I stand in your presence, my life is changing. My destiny is changing. My future is changing. I say, I'm going to change everything around me. As a matter of fact, I see you not with one property. I see you not with 2 properties. I see you not with only 3 properties. Some of you are not believing me, but you shall be shocked. I say, my God, next year this time, some of you'll be talking about 4 or 5 properties, 6, 7, 8, 9, 10, because we serve a miracle working God. Shout yes, somebody. Let me tell you, poverty is a demon. Poverty is a spirit, and you have to denounce it with a passion. If you are content with poverty, it will mess you about. It will harass you and torment you and torture you. But the moment you denounce it, you begin to see progress in your life. Somebody shout hallelujah. May I come to you and my God, may I submit to you that from today, what's the name of this assembly? Apostolic Faith Mission of South Africa, Road Port Prayer Center. I decree a prayer center. If you are looking at me, I know that you are a woman of prayer. You are a man of prayer. Don't look at me like that. Begin to pray and say, Lord, open the doors, open the windows, open the floodgates, open the heavens. I want to flow in your blessing, in your favor. Add
don't want to be a burden of anyone. I want to be a blessing. Are you hearing me, somebody? You're going to be a blessing. Sit down. Let me just maybe talk about 5 minutes more, and then we are done, so that we manage our time. Right. So what does it mean? Adam was saved by the Lord. The Lord said to him, I've already created the Garden of Eden for you. It's already there for you. Do you know that God has already set something already for you? Okay, let me say that again. I say God has already set something already for your life. Because the Bible says that for the steps of a righteous man are ordered by the Lord. And now when God had made and created the Garden of Eden, he told Adam, I say, Adam, of every fruit tree in the garden, enjoy it. You don't need to ask me about it. I've already set the table before you. Eat every other fruit tree. Enjoy the fruits. But there is one tree in the middle of the garden, which we call the tree of the knowledge of good and evil. Don't touch it. Don't eat from it. Because on the day that you shall eat from it, you shall surely but die. And then the Bible says, and Adam was enjoying all other fruit trees, enjoying the fruits. But all of a sudden, in other words, what it means is, one tree that was left by God in the middle of the garden is the 10th% of God. It's a tithe for God. So God say, enjoy the 90, which is all other trees. Enjoy the 90, but don't touch the 10%. Because on the day that you shall touch the 10%, you shall surely die. Some of you, you attribute your leg to demons. You attribute your leg to witches and wizards. And you think I've been bewitched. Forces, sorcerers, and all diviners and soothsayers are coming to me to attack me. But you are the killer of your destiny. It's just a matter of just following principles. That's it. Some of you, most of you, you are not harassed by demons, but you are harassed by your belief system. The moment you begin to follow principles, your life will never be the same again. So God told him, don't eat from that one tree. I only want one. Enjoy all other trees. And then he began to enjoy it. But all of a sudden, there came a snake, a serpent, whispered to Eve and said, did God say that you shall surely die? And say, and Eve says, God says, you know, you may eat from all other trees in the garden, but the one that is in the middle, you shall not eat from it. Neither touch it, which is an extension of the truth. Because God had not said you shall not touch it, because the message was given to Adam, whilst Eve was not there. But when the serpent wants to attack Adam, the serpent knew that Adam has got the law of God with him. But if you want to attack this family, I'll come through a link that is weak. My God. The devil, when he wants to attack your family, attack your marriage, attack your children, he will come through a weak link. And the devil knows if it is your children, if it is your husband, if it is your wife, the devil always capitalizes on your weakness. And then he came through Eve. And then the snake came and said, did God say that you shall not eat from the tree in the middle of the garden? And Eve said, yes. God say you shall not touch it. You shall not eat from it, neither touch it. God did not say you shall not touch it, but God said you shall not eat from the tree in the middle of the garden. And because on the day that you shall eat from it, you shall surely but die. And then you know what the serpent says? The serpent says, you shall not surely die. Look at that. Look at that statement. You shall not surely die. What does that statement represent? It induces doubt, upon Eve, so that I shall not surely die. What does that mean? Because if somebody has to die, they have to die.
if you're not surely going to die, so what does that mean? It means doubt what God has said. And exactly that's why you walk in misery. You walk in lack. You walk, my God, your life is in a merry-go-round because you lack the command and the word of God. And the moment, they begin to eat from that tree, that they were forbidden. The Bible says they were found that they were naked. And then God, as usual, used to come and visit Adam because that's our God. He comes for interaction. He comes for fellowship. He comes for communion. And when he comes, he say, Adam, where are you? Where we used to meet, you are not there. Where we used to interact, you're not there. What's going on, Adam? Where are you? Because I used to come each day to meet up with you, to fellowship with you, to interact and to have communion together. Where are you? You are not at the position that you used to be. And then Adam began to call and to answer to the Lord. Lord, I heard your voice coming into the garden and I realized that I was naked, and then I hid myself. And then the Lord has to speak to him. Who told you that you are naked? Where did you get this from? He says, I left my wife. She was the one managing the garden, and the serpent came. She gave me the fruit in the middle of the garden. I ate it. And when I ate it, and then we realized that we are naked. And from that day, that made humanity to be miserable. 10% is for you to give to God. I'm just speaking about it because it's January. So you start doing the right thing. If you failed it last year, start it now. Because God is about to lift you to another level. What does 10% represent? 10% you are giving God authorization to denounce or to destroy the devourer on your behalf. So when you pay your 10%, you are saying, Lord, I'm giving you authorization over my 90. And when you pay your 10%, you are sanctifying your 90%. So that no harm, no evil, no misfortune, hakuna kungoshaya nokuraskirwa nemari zinongoendera inongobuda ichingoenda everywhere. No, but you are saying, God, ndasara ne 90, it shall be meaningful and I shall make an impact with the 90. But problem yangu ndio uturuda 100%. Mwari okay, tora 100% yash, I'm out of it. Enjoy the 100%. But what does it benefit you if you allow God to take 10% and then you allow the 90% that is sanctified and consecrated for God and you are able to enjoy it, than to eat the 10%? Then when God comes to you, He will not demand you 10%. Because when you eat 100, God will not come and say, give me my 10%. God will come to you and take His 10% plus interest. That's why every time if you don't pay your tithe goes out somehow. Let me say that. I'm telling you the truth. If you know what I'm talking about, you shall be very effective in tithing. Everyone who does not pay their 10%, somewhere, somehow, the Lord will allow a situation in your life that will trigger you to release the monies, to release the finances that you have and begin to attend to it. And it will not be 10%. It will be around 40. Some of you, because you have been skipping for 7 months, a year, it will be around 60%. God will say, I want more, because you have not been following my principles. I'm not trying to scare you. I've been a president. I know what I'm talking about. I'm trying to tell you that you have to rise to a level where God wants you to be. God wants to prosper you. God wants to lift you up. God wants to remember you. And God wants to supply all your needs. If you need the supply of God, begin to operate according to the principles of God. That's why Genesis 14, it says, and Melchizedek blessed Abraham, because Abraham brought a tithe to Melchizedek. Chapter 14. But remember,
chapter 14, the law came in the book of Exodus. It did not come in the book of Genesis, which means tithing is not a law, but tithing is a mandate of God. Because tithing is in the book of Genesis, is not in the book of Exodus and Leviticus. It is in the book of Genesis, which means tithe is a moving of God. It is God speaking so that we adhere to his purposes and his plans. And also tithing is a sign of obedience. It is a sign of honoring God for the blessings that he has given you. Tithing is to say, Lord, I'm so thankful for the things that you have done in my life, and I'm so grateful, and I can only but give you 10%. And as a matter of fact, this is in the Old Testament. In the New Testament, there is no law, there is no rule. 10% is the minimum. But in our time, there are people who are giving 15%. Some are giving 20%. Some are giving 30%. It's up to you according to the conviction of the Holy Ghost. When the Spirit of God speaks to you, you do exactly what he says. I want you to lift up your hands. I'm done. I want you to listen to this. I'm going to pray with you. Please, can you see that? Get seated. Stay there. I want you to lift up your hand. In this assembly, God is about to lift everybody. Are you following me? I said God is about to lift up everybody. But God will not lift everyone unless you are willing. That's why Isaiah 1:19, if you are willing and obedient, you shall eat the good of the land. And also the Bible says in the book of 2 Corinthians, chapter number 3, verse number 17, it says, the Lord is the Spirit. And where the Spirit of the Lord is, there is liberty. And that word liberty comes from a Greek word eleutheria. The word eleutheria, it means you are coming out of confinement. You are coming out of demonic manipulation. You are coming out of bondage. You are coming out of slavery. Tonight, by the power of God, somebody's coming out from every chain, from every bondage, from every attack. And you are moving to a higher level where God wants you to be. And you shall flourish in your time. You shall achieve stuff in your time. And may the Lord locate you and move you to where you're supposed to be. Aladu Shaddai, Alande Brasadia, Akadeas. Your time has come. I want somebody to open your mouth because I see this lady. God is lifting you up. You lady, please. Yes, you. God is lifting you up. I don't know your name, but God is lifting you up. Maybe you know her, but God is lifting you up. There is an upliftment that is happening. In the name of Jesus, if you're able to kneel down there, please. If you're able to kneel down, that will be all right. If you're not, that's okay. Thank you, Holy Ghost. Right now, there are people, like what the servant of God said, responsibility is key. Let me tell you this, 3 sources of blessing. Some of you know it already. 3 sources of blessing. Number 1 source of blessing, it is God through paying tithes and through giving. Source of blessing number 1, tithe, offering. Number 2 source of blessing, it is your biological parents. You have to go to your parents. Don't tell me that both of my parents are dead. You still have some people there. You've got aunties there. You have cousins there. You have uncles there. Those are your parents at present moment. Number 3 source of blessing is your spiritual fathers and mother. Your spiritual father and mother. You know, in my church in United Kingdom, they bring groceries every month. They know. Some of you call it mission house. Here, what do you call it? Mission house. You see, every month they make sure that the man of God does not pray for food. He prays for us and the anointing flows. And I've seen people being lifted. I've got business people with 150 to 200 white people. You know, they are managing white people, but they are black Zimbabweans moving in dimensions of power and authority and prosperity and success. So I'm not here to flatter you. I'm here to tell you the reality of life. That when God wants it, you will be lifted. I want you to pray right now, wherever you are. Say, Holy Ghost, lift me up in my time. Take me to another level.
But can also say to me, gore rino 2026, I'll start to pay my tithe. I'll start to give offerings. I'll start to obey. I'll start to, oh my God, I need the threefold blessing. Blessing from you, God, by paying my tithe and by giving offerings. Blessing from my parents, biological parents. I begin to do something for them. And blessing from my spiritual parents. I'll begin to support them and to stand with them. And I'm not going to hesitate to do what it takes so that I may move to another level. There are people who are content with one property. You are content with 2 properties. You are content with 3 properties. No, the Bible says the heaven and the earth belongs to the Most High, and He has given it to the Son of Man that they should dominate, rule, replenish, and they must flourish on this earth. This is your time to flourish. This is your time. Can you come here, please? Can you come here, husband and wife? Yes, please come here. There are many doors that are opening right now. As you're lifting up your hands, thank you, Holy Ghost. There's that brother who was singing. Yes, you say, please, can you come? There's an anointing that shall flow upon them. And that anointing moves and takes them to higher dimensions. And God is going to do stuff for them. And as it is happening, I always tell people there's what you call a law of representation. A law of representation is what is done to one is also done to you. It means those that are kneeling right here, they represent you. So whatever they are receiving, you say, Lord, I katalambano. The word katalambano, it means I also partake of the grace. It means also I seize and I take an opportunity because of what is going on to the front. Do I have people who believe in God? Put your hands together, somebody. Clap your hands and appreciate God for what He's doing right now. Now the anointing is going to flow upon them. Too much power in the house. And I want more, maybe 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 ushers. Thank you. I want everybody to lift up your hands right now. I'm talking about the presence of God. I'm talking about power. I'm talking about divine interventions and opening of doors and opportunities for you. You know, it's a misnomer. It's a fiasco. Actually, it's a disaster for you to be in a foreign land and you are struggling with life. That's a misnomer. It's better for you to go home. Because the very people that should see the glory and the hand of God is you. Because you took a step of faith to go in a foreign land. So you're saying, Lord, in a foreign land, I'm trusting you that you may provide for me. Now, if you are continuing to struggle, something is not right. And if you follow the principles, your life will never be the same again. Mama, come here. There's a door opening. I see on your forehead the name door. It says door, D-O-O-R. There's a door opening. My God, just kneel down and lift up your hands, please. Somebody just lift up your hand because grace is coming to you. My brother over there, yes, you. Yes, you. Come on. Now, there is breakthrough coming your way. Breakthrough in the name of Jesus Christ.
I want somebody who believes that God is able to do exceeding abundantly above all things that I can ask or imagine, according to the power that is at work within me. And that word is hyperek in Greek. The word hyperek, it means you are given more than enough. It means abundance. It means an overflow. I decree at this assembly right now, prayer center, you are not going only to pray and nothing happens. You will continue to pray and miracles will happen in your life. Breakthroughs will come your way. Favor will come your way. Anointing and success will come your way. Put your hands together, somebody. I mean what I'm saying right here. And there shall be weddings in this church, and this church shall be filled to capacity, and many shall come to this church. From now on, you're highly blessed in Jesus' name. Let me pray with this, and then we are done. Name of Jesus. Right now, I'm about to hand it over to the servant of God, but I want to promise you that from today, regardless of the color of your skin, regardless of your background, God is lifting you up. I said, God is lifting you up from today. Believe God that He's able to do exceedingly, abundantly, above all things that you can ask or imagine, according to the power that works in us. To Him be given all glory now and forevermore. And I decree to you again, no weapon, according to Isaiah 54 verse 17, no weapon fashioned against you shall prosper, and every tongue that shall rise against you in judgment you shall condemn. I want everybody to rise on your feet, and I want you to celebrate Jesus at the count of three. At the count of three. Wait. At the count of three, I want you to rejuvenate. I want you to rejoice, to celebrate, to thank God, to honor God, to appreciate God, because as I've spoken, the anointing that was flowing in here, it has gone to everyone. You don't know this. This is how the Spirit of God moves. It has gone to everybody under the sound of my voice. As long as you can hear me, the anointing already is upon you. No more misfortune, no more bad luck, no more stagnation. I say no more depression, no more sickness, and no more disease in your life. If you are ready to celebrate Jesus at the count of three, I want you, come on, somebody, with a shout, with a jubilation, and you can give somebody a high five, or you can hug them, you can celebrate together with them. But get ready, after the count of three, you make a shout. 1, 2, 3, go! Hallelujah! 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 Come on, somebody! Glory be to God! Hallelujah. Hallelujah. Vangani vari kuti sekuru munhu uyu ngaaiti achizodzoka nemi. Okay, so what's going to happen right now, because they've paid attention, and that's why I like, to operate with servants of God. They quickly catch it in the spirit wave, the spirit dimension. So therefore, everyone who says, Lord, starting from this month, I want to pay my tithes. Right now, because it is critical. It is critical. It's a grave mistake for you not to partake. Quickly come and take the envelopes. You are saying, I want now to be a partaker of the blessing of the Lord, and I want to pay my tithes. I'm not taking any money from you. You are just pledging and say, I'm paying my tithes starting from the month of January onwards. Come quickly, just take if you are going to do it online, but take the envelope, and then you just write the amount that you are going to give. Your tithe has to come to the house of the Lord. I'm telling you, even girls and boys, you get married, you flourish even in school when you begin to obey the principles, especially when you're in diaspora. You should be able to follow the orders, because when you follow principles, you will never lack. You will never be a laughing stock. No one will mess about with your life, because God will
lift you up to another level. Come on, somebody, quickly, please do that very fast. Because when the anointing is moving, you do it and you obey the voice of the Lord. In the name of Jesus. I've seen this God. I've got more than enough. I've seen the move of God. I've seen the blessings of Elohim. I've seen the favor of Adonai. Come on, somebody, just do it very quickly so that we can close. May you be remembered of the Lord, and may the Lord locate you. May the Lord move you to another level and to another dimension in the name of Jesus. Do what you're supposed to do. If you just follow principles, God will honor you. If you follow the online and the internet about tithing, you are messing about. Because what is very important for you is to obey God. Give God authorization over the 90%. You're saying, Lord, my 90%. And the Bible says he will open the floodgates of heaven. Floodgates of heaven. He will open the windows of heaven. The windows are higher than the doors. He did not say, I'll open the doors, but he said, I'll open the windows, because the windows are on top. I decree windows are opening for you. I say windows are opening for you in the mighty name of Jesus Christ. Do we still have somebody who wants to come and connect before we pray? Even those that were paying tithe, we want him to just bless you. It's not only for those that are starting. Okay. Everyone who is not paying, who is paying. Okay. I just want to receive the Okay. blessing that is being spoken. Thank you. Thank you, sir. Munhu wese, because andigoni kukusiya waibobhadhara pesa wobva warasikirwa. No, uya utore nyasha dzegore rino. That symbolic yekuti waisi unobhadhara. Munhu wese ingotora yako ugamuchire nyasha dzegore rino. Ungoti gore rino, I am doing it. Thank you, Holy Ghost. Just take it, please, so that I can pray with you, and then we hand over to the man of God. Thank you very much. Thank you, Jesus. Glory be to God. Thank you, Jesus. He touched me. Oh, he touched me. And oh, the joy that floods my soul. Something happened, and now I know he touched me and made me whole. Hallelujah. Amen. Thank you, Apostle. This is what we are going to do. I'm really sorry for this. I'm now standing here as your father. I know you've got very good intentions for the assembly, but I insisted that as a godly principle, that when you are starting the year, you must bring your first fruits. Tomorrow, the apostle is ministering at AFM Kempton Park. But I sacrificed the day. I said I want to stand with Pastor so that the assembly gets blessed. Amen. So what I want us to do, I know you have collected envelopes, but I know that there are people who are saying, you have taught us about first fruits. What are we going to do? Amen. Those who are saying, what are we going to do? We want to obey the word of God. There is a portion that we want to set apart for the men of God, for the men and the women of God, as we are designing our year 2026. And we want to obey what the word of God says. I felt, Pastor, it's not proper for us as servants of God to then say, no, we cannot allow you to have first fruits, as if we are doing something that is worldly. Amen. I believe we have to honor God with our first fruits. Amen. Actually, what I did at his assembly, the Holy Spirit told me that, when it's January, it's time for first fruit. First fruit, it means anything that, is the beginning of the year. Anything that you earn
during that month. We are not saying you have to give your whole salary or what, but we are saying there's something within the month of January that I have to give. So I've done that, and tomorrow I'm receiving all the envelopes from Kempton Park, because I've given them 2 envelopes. One was for the work of God, within the assembly. Number 2 was the first fruit, which belongs to the servant of God. So I think it's really in line with what I said, which means you can have 2 envelopes as well. You put your tithe, that's the one you have, and you come and take the one for first fruit. Can you do that quickly, please, so that we pray, so that we close? We don't want to waste more time. You are saying, I want first fruit to be given to the servant of God. And when you write it first fruit, because that's a blessing for you, and we don't have to do anything, because that's the will of God, that's the plan of God, that's the assignment of God. Don't try to grieve when we are doing the things of God right. This is exactly noble in the presence of God. You cannot have a servant of God. You actually are giving God authorization for the year 2026 and say, Lord, please give me the grace. I want that favor. Not only from you, God. I already told you about the 3 sources of blessing. I said, number 1, God through your tithing. And number 2, your parents. You have to do something to your parents. Number 3, it is the man of God at that place. So this year, 2026, just take your envelope, and then we'll be able to pray. And the Holy Spirit will guide you as we do this. The Holy Spirit will guide you. We are not just doing things out of ordinary. We are doing things in the Spirit of God. Now lift up those 2 envelopes, please, so that we pray. Lift up those 2 envelopes if you have them. Thank you, Holy Spirit. Father, thank you for what you have done. I've done what you have told me to do, and we have agreed together. And may the Holy Spirit from today take your church to another level, to another dimension, in the name of Jesus, as they fulfill, Father, this divine mandate, divine assignment. Lord, bless Prayer Center. Anoint them, Rootport Prayer Center. Move them to higher levels. And Father, with their giving, they shall prosper. I release abundance, overflow, divine supplies. Connect them to people who matter, and disconnect them to people who are time wasters and useless, and move them to where they are supposed to be. I release the blessing of the Lord, and I release the favor. Whoever is holding an envelope right now, move them to where they are supposed to be. I bless them now in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost. Put your hands together. God bless. Glory to Jesus. I'm requesting everyone to be punctual tomorrow. I want to spend time praying with you, declaring blessings. I'll be here the whole day tomorrow until the service ends. This is my assignment for the first day of February. I leave this time to the pastor. God bless you. Regai nditende mufundisi munemo baba vedu sekuru vedu vepanzvimbo nekungounzawo apostle to us how many saw the dimension dziripo muzita raJesu. Amen. Ndaifunga kuti kana Mwari vakaita maitira avanosimboita nesu tokonongovaturura kwavari kokoti kavaunza panavo. Handiti tine kastatement kedu kaya katakambobvumirana kuti kana tanamata mari yacho tinayo. Amen and amen. Vakani venyu vanoti ngatimbozovadaidzai panapa. Munondivimbisa. Apostle muri kuona zviri kutaurwa. Hanzi pane rimwe gore ramuchazoona message. Moziva kuti prayer center yati huyai kuno. Mwari verugare vachitiitira zvakanaka. To our dear Father, I say this ndichirevesa tinokudai. Zvekutorevesa chaizvo tinokudai. Taizovawana kupi apostle dai hatisina kutsamirana nemi nhasi tangoitirwawo zvakanaka. Manzwa kuparidzwa kwaita chegumi with another dimension, kungotsanangurirwawo with another dimension, ende zvinotanga kunzwisisika. So kuti 1 kuti 2 kuti 3 vanhu kana vakunokura so ameno zvinoitwa naMwari anongova ndosaka chizonzi kana chipostori chotaurwa nevakuru isusu titeerere. Vakati venyu vaitirwa zvakanaka. Hallelujah. Mangwana zvakare tiuye nevana vedu
nemhuri dzedu tizonzwa Mwari. Pamwe pacho unoziva ndinombozvifunga kuti why sometimes we fight God's principles and just align with them tichipfuurira pamberi. Mwari verugare vakuitirei zvakanaka. Apostle have declared, have blessed you. But chingouyai pane kwavari kumhanyira kure kwavari kuenda. Ndoda kukumbira kuti through the pastor, through the authority invested in us, ndingotendera kuti chi Maimkomba chotomuye intercession leader wedu nasi ndikukupai simba mungotoresa offering mapedza kutoresa offering taropafadzwa kare amuchablesi vanhu mobva masira ku-men's fellowship yoendesa vanhu kumba. Nasi ndakusimudzai, Mwari vakuitirei zvakanaka. Mapastors ose handei. Hallelujah. Ngatingomirira vaenzi vedu vachibuda. Hallelujah. Ngatingovaomberai maoko tichingotenda Mwari nekubata kwavo kwavaita pakati pedu manheru ano. Ngatingoramba tichingoombera kusvika vabuda mukati meimba ino. Hallelujah. Amen. Aiwa izvozvi tasununguka hedu, ngatifambe tichiya mberi tichipa offering yedu kuna Mwari. Tichingotenda, uchingouya uchingotenda Mwari nemaropafadzo atagamuchira mukati mezuva ranhasi. Ngatingouyai. Hallelujah. Takaiona Baba, takaiona favor ichiuya na Mwari. Takaiona Baba, takaiona favor yakauya na Mwari. Takaiona Baba, takaiona Mwari. Yakauya na Mwari. Takaiona Baba, takaiona Mwari. Yakauya